mabuja akanaka tauya nadzo dzakanyakadza nyasi zuva rechimakumi mairi mumwedzi uno wemhepo irisepo mhepo kwemuripo titandika kuunyepa ipapa umwe anondopupurutsiwa nomhepo senengamu anenge apupurutsiwa nomhepo nzara madhuwe kureketa kuno agototanda kutoti aiwa mapata anopikisa munyika akapfa pachipika naripoti nomusoro unobvaona nayawe kuti ya nzara yakaita kunengariwa kureketa nodumbu manje rekai tione kuti zvinopera sei nokutoti ari kutokumbira kutoti ndakutoda kubenuka hangu musha kwangu kusanepiyo rekai wabenuke ipapa ndipo munotanga kuona wari wechokwadi nomanyepo mandiwe wanga wachiti tiri kuda kumirira wanu toda kumirira wanu rekai tirambe takaringana kubulawayo poli panga kunoka vanhu vanga vachipuwa matsamba okupedza kufunda tikati aiwa tusvinu maita zvakanaka zvakadaro rekai tione ipapa kuti zvichapera sei asi haiwa kuramba hedu tichiti makorokoto wapuwa mapepa acho vanosvika zviuru 3,500 anomapfumbamwe 3,690 pachirungu kuti makorokoto tipfumbura kunyika dzakadaro magweta anoita kwedzorodzo vanhu aburika achireketayo kutoti aiwa taramba takamira nevanhu vatatu vanoti ivo Samere Gwenzi naMataikipeza naRobson Chere vaivangwazodzi aiva vachiri pemhosva rekai vaburike kubva pakutongiwa nyaya vanga vari kuramba vachinonetsewa zvekuti vakaita tsekwede ipapa ndo zvakatoita kuti vaburitsiwe mundege chaimo madhuwe zvomunyika medu zvakaita kunyangariwa asi tiri kutenda kuti waburitsiwa kureketa kuno tafadzwa muguti goti wakomana kana kuno vanhu mared baron kwai hokoyo ndiri kuuya ikweyo vanhu vanopita muyembe vanotoona kunge tese tiripe kana tiri mabewewe tese munhu wese kwai munhu wese ipeyo kuzimbabwe nekutoti kana uchitanda kuti nzvimbo yekuti mundoite basa kaari kubva mandoita zvamunoitazvo zvamunofanira kunge muchiita kuchengetedza vanhu aiwapa munotanda mareketa tiri kuuya ikweyo tichauya ikweyo chindoendai kana mudakedza paripi zvakadaro unotoona kuti aiwa tungana kumbutse Daniel Garwe kureketa kuno agotori kurika ipapa aitoratidza kuti aiwa aripe kana basa noiyo Zimbabwe Anti-Corruption Commission nokutoti kureketa kuno mandiwe agototi isu tambesa vanhu vanoferefeta makansuru kuti areke kugoita uori makansura anenge achiita uori achaferefetiwa norimwe bazi raari kupoka raari kukuisa iye hii kuti wandoite zvokuferefetiwa kano Zimbabwe Anti-Corruption Commission unobva waona nayawe kuti vakanyangariwa apa tino nhamo chaiyo rekai tione kuti zvinopera sei tiri nyaya dzematunhudzi udunhu rwezvishawani hwari kufara kureketa kuno mhuri yapapa namai nkatazo kwaiya vakachipatara madiwe inokamba mapurisa pabodzipo kuti vanhu vabatsirike kuzvishawani ikweyo aiwa tikuwarwira manja kati kurova manja kuti zvino aimatoramba makadando dai paita vazhinji vakaita kudani zvinhu zvaiita zviri nani toramba achitenda vanenge vaita tuzvinhu twakadariyo kanzura anoteedzera ndiye David Kodati anonzi Edwin Ndlovu aiwa asari penyaya uyu asari penyaya inodare nyaya yanga ari kunzi akatsvaka mari yechimanja mubudu yozviuru 20 yasayasimbai rekai tione kuti zvichapera sei asi mbiya achiripo kutongiwa nyaya yacho rekai tione asi zvapachena kuti waakuburika wese manje rekai tinokunyepa ipa wanenge aburitsiwapo nyasi kupfatswa kwemari yenyika kwaenderera mberi apo wanga vari kureketa kuti kwaitikita inonzi pastors for ED kuti tiwape mari madiwe kwaiye kuita zvakasiyana-siyana zvinomapinda uko wokuti waunze mari ivi madiwe mupirwo unoita vanhu mari iri musvo iyo chaiyo chinyika chedu ichi ivi tikatirambe zvekuti chiringa zuva rezvichapondoka
tatiti kunyepe manduwe sokunyepiwa kwaita nyika yese kuti kwai vanhu vachanga vachida kusevenzesa mugwagwa unoenda kwaMutare uchibva kuHarare pamabvuku paye panzvimbo yekuti muvhure muchienda pakuda kuisiwa kaapinda wapinda rodzimotika manduwe kuno kwai tinenge tanzotanda kuchinja motika kuti dzireke kugotekairano ipapo kubva zuva rochipfumbamwe mumwedzi watiri kubata iyo wagwinyana ndikaiti kuona kuti zvinenge zvakaburika sei tichiri kutotsvaka kutoti mapepa anenge aburidziwa kuti wakatyaita sei ipapo pinda wapinda chacho tinenge tikunyepai pokare rwedo huno wabva wareka uchitinyepa kuti imari yavari kuda kuti isese ipapo vari kuda kuzototipa wapedza takazovabvunzurudza kaa kuti koko magove kupfurikidza kaa zvamakareketa kuti ndo mari yacho tikaitirambei tichiringa ipapo tinenge tichikunyepai zveduwo muzinda waAmerica wareketa kuti aiwa tichada bazvo kupa vanhu mapepa okuenda kuAmerica kubva kuHarare mavhiza pachirungu kwai isusu patatoita kupika nyaya dzokupa vanhu mavhiza kuHarare anenge achitorikitsa chaizvo chaizvo ngaaziende kuSouth Africa kana kuMozambique kana dzimwe nyika dzakatenderedza hei rikaitione waripe kupa zvikonsero kaa kuti sei wadaro rikaiti tinoramba zvedu takaringa asi haagenda kaAmerica dzangoonaro manduwe asi aiwa pachiripe kana chibodzi waAmerica vanogurungwa nomunhu wese unobva waona kuti paripe chizvichiitira yawo yedu bhangiro nyika rangoti aiwa tanhadzirisa nyaya yekubhadhara mari kumaRTGS kwaizvo zvaiwa kana muri kudai nekubhadhara achisunungukai poponukai murudunuke kubhadhara mari iso mabhadhariro amazuva ese pachiripe chiri kunetsa hino kuti chikwadi chereka kana kuti zvinenge zvichina nopapi tedu kuramba takaringa manduwe kuti zvinenge zvipera sei ko uyu anenge anorwara uyu anozikana nokuti DJ Towers agozozikana manduwe naWeaknet akanzi iwe enda kotora fortuna yako ukare nezviuru 50 zvomari yekuAmerica usaya kuti saka iye Victor yuyu mari anogara akaisa pai pekundoti Weaknet akandoti rekaiti goramba takaringa kuona kwazvinoperera asi mugumo wacho kuchachemiwa mberi vanhu vari kubvunzana idi munyika mese kuti kwaunai bazi rinoita nozvo urendo hwemunyika riribe kumbofungawo zvokuti ribatsire vanhu vakaita saVhusi naThando waari mudzimai nomurume vanochovha bhasikoro ravo mhande ekuenda kunyika dzakasiyana siyana muAfrica muno vanozikanwa muAfrica mese kuti vanoita tuzvinhu kuchovha mabhasikoro vachichovha vachiratidza vanhu zvinhu zvakanaka vanonyareba manduwe kuti vanhu vekuZimbabwe vanozvida fani zvokureketa nyika yavo pese pese vachireketa tuzvinhu panyika yavo kuno hino kuti vakuru vehurumende waripe kana kumbozvifungawo kana kuti waripe kudii hino ticharamba tichiringa hedu asi zvinoramba zvichirwadza kuti makore mumasuremu wakutonzaiva tichava mabhasikoro rache anoti manyaudza mukama manduwe totenda dzamwa kaa dzinenge dzatora nopedzi kuno mwendo huno paripe kana pachiripo Tawadziwa fani wareketeka kuti kwaika iye musikana anga adauroriwa nakunjira akazopfa manduwe munyaya tsaona yawakazoita iwe kwaLusape mweya wachenga uzorore murugare zvinohwadza ndaindoro agonzi nevabereki vache aiva ainge achichemewa iko kweduno mutumbi wacho uchatouya kungeta 8 kwaagokunda iko kumusha kwedu ndokumba kwedu ndokwaatachemewa kana tazobva ipapo tokotsa hedu kowika izvi zvinoita kurwadza asi rekaiti kuona kuti zvichapera sei zvinenge zvichikaitirwa sei nekutenda kwaiwo zororo kumurani ndo vanenge vari kutikaidza basa racho aiwa zvezvi zvaramba zvakadaro pamba tikaringa dzirikitika pasiresere muSouth Africa vanhu vahwadziwa fani kuti kwai wachena watanhatu wagopuwa bhero manduwe munyika yeSouth Africa nenyaya yavo kubatiwa yekuita basa
basa rekuuraya zvipembere pokare nokutora nyanga vachiendesa kunze kwenyika mandiwe. Idivi uyu mukuru wachona wanhu iwawo watanhatu iwawo agotonzi ndiye mumwe wanhu akavhura kuti aiwa inini regai ndiite nzvimbo inochengeterwa mhuka idzodzidzi idzo zvipembere izvo zvita kuti zviberekane zviwande kuita sotsitsi mandiwe. Ukazombwa wakuru wokwedu wakuti ko tsitsi dzei ka kupukuta mwana wemupfana ka madziwa waziva kuti pane kakawandiwa apo unorekai tigoona kuti tichapera sei, asi tiri kutenda kuti wakabatiwa. Kambani yaFord iri kuti iyo motika dzorudziwo Everest dzinosvika churu chimbodzi ne50 dzakagadzirwa kubva gore 2022 kusvika gore rino. Dzinofanira kuti dzibenhuke dzichinjiwe zvida kuchinjiwa. Zvinoda papa motika dzinodhura mandiwe, rekai tigoona kuti zvichapera muchechereko. Apa iyo kambani yoBarlow World kwaiyatengeserwa kune vanhu vokuSaudi. Aiwa rekai titi makorokoto, rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei, nekuti tinoda kutoibisa kambani iyi pamusika womari womusika woZTO JSE unenge uchitengeserwa zvikamu zvemakambani wada kuti waibisa ipapo. Rekai tione kuti wachapedza wakaita sei chinenge chikinye paiyo. South Africa hurumende yavo kwai inenge yaita jerasi mandiwe kuti kwai Zim Borders iri kunota nenyaya iyoyo zambuko romugwagwa ravanobhadharisa kupinda nokuburika munyika yeZimbabwe. Kureketa kunowa kutofungawo kuti dai davisawo redu zambuko redu gedhi romugwagwa mandiwe torogeti vaitida kutoriisa ipapo makutoporika kupinda mubhedhi bridge momo muzambuko momo ndovataisa ipapo mobhadharawo mari kuti mupinde. Pakanyangariro rekai tigoona kuti vanosvika rini nazvo papa pakaoma chaiko. Zambia paipapa kambani yo First Quantum Minerals yagoparura kuti itariingidzira mugodhi wayo no mari inoita bhirioni ribodzi nomamiliyoni mazana mairi 1.2 billion US. Ndekuti makorokoto wamwe wabva wahwadziwapo kare kuZambia ikweyo wareketeka kuti nyika iyo yovanhu wochikarabhava wochiisraeri vavo waiya kuvhura muzinda wayo pokare munyika yeZambia. Vanhu vahwadziwa, asi chokuita paribe madhiro wakuru hurumende vanenge watofunga ipapa usahwida hwavo neiyo waIsraeri. Pakanyangariwa chaiko. Pasi rese vanhu vari kubatana kureketa nonzwi ripotsi kuti mumwe watongi wokuInternational Court of Justice Sebutinde apisiwe ipapo nekuti akabatiwa kanomhosva yokuita zvonhapwa nekuti agotora munhu kunyika kwachewa asingabhadhare mari yaifanira kubhadharwa apanenge ainayo mari yacho. Tima rakaita kudandoka izvineba unorekai tione kuti achapona chere ipapo chinenge chikunyepa iyi. Tanzania noBurundi dzati isusu taakutonyorerana kuti tiwake njanji mandiwe yakarepa makilomita 240 240 kilometers pachirungu kuti ibve kunyika yoTanzania ichipinda muBurundi. Tikutenda apa vari kuita zvino vari kuisa mabhirioni mairi anozana no50 $2.15 billion US pachirungu kuti makorokoto. Apawo iyo America yagoti yanyorerana pasi ikabvumirana nenyika yeUganda neyeHonduras kuti vagotorewa mavanhu wasiri kuda ikweyo wachiwaendesa kunyika idzo. Zvawakaita zviya neEswatini ndozvavari kuita ipapa. Pakanyangariwa mandiwe, idzo nyika dzichindobvuma kutambira dziri kufunga kuti peno dzichapuwa zvirinani naTrump. Rekai muone zvichahwadza ipapa, asi ndinongoti njaoyi jedu baba. Wapandukiwo M23 waipapa wakauraya vanhu vanosvika 140 ipo mwedzi wapfuura iyo. Zvinohwadza mandiwe. Vanhu vari kupfa kunzvimbo yoGoma. Rekai tikuona kuti zvichapera zvakaita sei dzinenge tichikunyepa iyi. Tiri ipapo haiwa takubvira pano mabuja ndini wenyu mhandiwe onhau.